Thank you for tuning into Zim News Beat TV.
Muchembere mune mudzimu gere pamuri mamakambodzo ere vedzinza kana kwamakaroorwa kuti ndo zviri pamuri. Makaroorwa murume wangu akaramba iyambira kuratai. Kwamakaroorwa muri makaramba kokudzinza. Kudzinza baba wangu wakamhondikadzirisa asi haana kuzopedza naye umbaru hanzi nai hungwe shumarasa iri chinofambira makarasa ere chinochengeta vana handina kurasa shumba taurwa kunoita vanhu asi tanangotati isusu baba vachi vapenyu tichazvigadzirisa tiri pamwe chete nani naatezvara handina mudhenge tarasa kana vivo vanoziziva kuti handina mudhenge nautaura asi ingoti mwana wako zvako iwewe hanzi mwana wenyu zvenyu hungwe kurwara kuri mukati memwoyo wake kana mukati menyama dzake wangu kurwara kuri pamukati memwoyo wake kana mukati menyama dzake kana munjere dzake asi ane chigere kumusana asi ane chakagara kumusana kwake manje hachinzwisisi kana achinge asatara manje chinhu ichi kuti tione kuti chinyi sekuru vanzwisa kuti chinyi hachinzwisike kana asingabatsirikana marinzomba chokwadi zvineiwo ukaramba mudzimu yekwako zvinei mukaramba midzimu yekwenyu ukaramba mudzimu yechengambereko ukaramba dzimu yenu nobereka vanova ndo machembere zvinoita dambudziko handina kuramba dzima asi kurava kuti ivo tapamba taifamba tichibva masvikiro mamwe aitaura vaitaura kuti dzimu riripo asi pane chakaita chakavharidzira vapi takamboenda kwahungu ndonongedzai nekuti paita vaviri pane mwana pane muchembere ndonongedza kuti papi pane muchembere zvikadi zvakafamba zvakadii pane ndereka saka panoda kutanga pashandwa kuti mudzimu usvike hauna kuchena mukazviite ndo matanga tingoramba tichidaona pasina mudzimu wakachenepa hanzi mazvitarisa mabhona here pasina mudzimu wakachena ipapaifambira zvemudzimu mukadzi wangu wakachena kufambira zvemukadzi mudzimu wemukadzi kwemimi pacheni mumi makachena here munyika matinofamba umu tinofamba tiri pamwe chete saka inini ndikataurwawo nhaurwa dzandinotaurirwa iyo vanotaurwawo unobva wasvikawo pachinguva tinongotaurirwawo tinongotaurwawo kana taendawo patinenge taenda tinongofambawo tiri tifambidzana asi takatombozviita tikatombotenga machira tikatenga tsvimbo dzacho kuramba kwacho kwavari kutaura nhandizviziva kuti vari kutaura ndakaramba ivo vakati anzipeta machira unamate nekuti zvinhu zvacho zvinonetsa ivo makadi kuvaudzawo kuti imimi rasaiwo mishonga yenyaya makadhura hanzi zvamangadzipeta ichira machira munamate makadi kuvaudzawo kuti ivo hauna kunoromba mishonga makatora nekuti imamuna kunoromba saka chivanhu chirikudza rudzinza repako nekunobata-bata ndichipfirina saka chivanhu chokukudza midzimu yekwenyu dzinza yenyu nekubata-bata ndechipi chinayo ivo vaitenda musha kwenyu nandini zvinhu zvozvozvonga zvipeta uende unonamata ndikadzamarara ndapeta baba wangu wafa ndikati pamwe baba zvavafa havasina achandibatsira gandinamata pamwe mwari wangandinzwa tikataura tichidaro isusu vari kutaura ivo handina kumbitaura ndizvavo asi kungoti ivenhoroono yava kutaurawo machira kune tsvimbo vana havaponi hanzi vana havangaponi zvinoramba zviri zvimadzungudzo wazviwana zvakadikana midzimu iri mukati memusha ngaitarisa kuti midzimu yakadii ona kuti yogadzirwa sei kana midzimu zvinotambudza muri izvi aisaimona kuti midzimu yakasviki yogadzirwa
Oti mai vanobvisi mukati kufara. Hatina mboramba kuti ugadzirwe asi inongotaurwa saizvozvi asi kuti tichienda mberi hazviende mberi nekuda kwokuti vacho hapana chaurikutaura vakanga vatambira nemwoyo unoda nhasi dai nyaya iyi isiri kutaurwa hanzi dai mamatambira nemwoyo unoda nemaoko maviri dai nyaya iyi nhasi isiriyo iri kurukurwa pano padare. Vanopona sei vana vako? Vana venyu vangaponese kunai huku. Machimbira acho anofanira kunge achivavhumbamira ari pana amai, ari kuna ana tete, ari kune machira yakafa kare. Vanovhumbamira sei vana? Machembera acho angagona kuvhumbamira vana sei? Vakabatikana mukati memwoyo. Ivo vaine nyunyuto kubatikana mukati memwoyo yavo. Handongoramba mudzimu. Tasemurume iwe. Hanzi simba isemurume. Funge futi semunhurume. Mofunga futi semunhurume. Taura kwa handongoramba. Hanzvadzi dzako dzinenge dzakasamwa mukadzi akati kwindinena udze kuti mukadi. Mukuwirirana wacho patiri kuwirirana nacho kuti utanga kuonana naye. Futseke. Kune chisingaperi. Ndozvikunzina sekuranga dzenyu dzakaticha. Kune chisingaperi. Dzakaticha. Asi hapana chisingaperi. Ndiani wachashi? Chekuti nyako. Iyo mukai. Zvakaburitswa pachena tichinzwa tese kuti amai avo vane mudzimu. Pamwe nguva iyoyo taigona kudii kubatsirana kuti zvinhu zvitese zviite kuti ava mudzimu wavo utese mubude. Zvino vakafanana ivo mumama futi vanoita futi zvokuita kunge ka1-1 ava bude pachena zvinhu zvavo. Kune hama murume wavo asiri yedhe hama chete, isusu tiri hama. Vanofanira kuti tsanangurira tete zvakamira so indozivawo kuti muroro wangu anichi ane mudzimu wanavo. Zvino ina ndikutozvinzwa handizvizivi. Musoro weshumba kubatana kuya kuno kubatana kutoya kuno ndokubatana kudhonzana chete hatina kubatana hatinzwirane matambudziko hapana zvatinoita kubatana kuya kuno zvataita izvo zvokutokumbirana chii hadzizive shumba ndosaka ndiri kufunza mwana unyadzisi kukumbira nehanzvadzi nehanzvadzi aiwa iye hanzvadzi kukumbira isusu kuti tifambe naye. Chikonzero chii chinoita kuti imimi hanzvadzi muri vatatu ka chii chinoita kuti imimi mutadza kufamba ipapo chikonzero munochiziva chiri mukati memwoyo yenyu haasi matara yamakuhwa chete aya haasi matara ekuda kutitambisa makuhwa chete aya chiinyi makuhwa yaitaura kuti mwanoita zvakati zvisingaitike. Mumwana waone yake makuhwa oti okune uyu yaone yake oti okune uyu yaone kuti hapana kubatana. Saka nhasi mazobatana sei? Tangouya wana vatibatanidza kuti tiuye kuno kwana. Vana vapi? Wana wedu wokubereka ndiwo vanenge vachiita makuhwa kwatiri isusu kana amai vachiita nyunyunyu amai vakutofungira kuti ani ndazonzi zvakati. Asi chazoita kuti muuye mabatanidzwa naye tabatanidzwa naiye musikana ndatibatanidza ndiyakuudza kuti uyai ibamba vacho ndovakatotikumbira kuti uyai tiende nemwana. hazvina kunaka here kana makadai aiwa zvakangonaka iyaye mashoko ari kusedzera izvozvo mashoko iyaye ekutaura kuti uyu muroyo ndiyo anozoita kuti vanhu kuti aiva munhu anenge ati muroyo uye okutaura handi mazuva nyaya yacho iripo nyaya iripo unonzvengwa wonzvenga ndambotsanangura kuti vanonzvenga unozozvinzwa amakuhwa iyayo wotonzwa vana kunzvatikwana kunzi anani waenda kwakati usangoudzwa amene kuitwa sei seuri nawirwa ndingatauri pano ndikuungana kwamaita semhuri kuungana kwamaita semhuri zuva ranhasi ngazvisava nhasi chete ngazvisava nhasi chete ndoimba hapana asina kuputirwa chokwadi chake pano ndoimba hapana asina kuputirwa chokwadi chake hamuna chekuvengerana taise vana vemunhu mumwe chete chawana uyu chawana mumwe chawana hama chawana ani muchibatsirana zvinorerutsa dzimwe ndima zvinorerutsa pane dzimwe nhau kana pane dzimwe nyaya. Mumwe anoona nhamo ari ugagosha iri kuchemera achiti hama adzidiki
asi zvisiri izvo zvatinofanira kunge tichirarama tiri. Mukaona zvanetsa vanhu makumhana simukai futi mufambe. Vanongedzana zvekare sungai zvekare mufamba makadaro. Nekuti nhau dzakadai handidi kuti nhau dzakadai dzinge dzichipinda mukati memaoko emabhura kwatanza muchibuda pazviviti kuti vakazonzwa nekukumana uya. Nyaya dzakadai handidi mapurisa muchibuda pamavidhiyo muchionekwa kuti makazonongedzana uroyi. Wamusina kunongedzwa naasawira. Makunongedzana pachenyu imimi wamusina kunongedzwawo naasawira kana nasekuru. Aiwa Kwete. ukama ngahubvepo nerudo. Ukama nerudo ngazvive kwamuri. Zvandinotokura nhasivirira nayi. Hanzi mashoko andokusiyira nhasi ndotumirira nayi. Dana nayi. Midzimu yekwenyu inokutungamirira. Midzimu yekwenyu igoiyana namugotungamirira. Zvakaoma zvinenge. Chero upenyu ukaoma zvinenge zvakaita sei. Chero pakava nemadziso anenge. Chero kungave matambudziko akaita sei. Hakuna chisingaperi. Hapana chisingaperi wazukuru. Achaita kuti muungane nhasi. Bada achaita kuti muungane sezvamaita nhasi uno. Hapana angachiziva. Hakuna angaziva. Asi kumbira rudo pakati penyu. Sanzi nasekuru ndakumbira rudo pakati penyu. Ndichikuona ise mhuri muchidzoka zvoti sekuru tiri pano tadzoka. Handina muriwo mwana wangu aita musikanzwa mwana wangu adai. Nai mitoita sei mwana wanenge akadai. Zvinhu zvinonakisa. Handichemera naye pamwe chete dambudziko rimwe noumwe idambudziko remwana wako. Saka nzwisisane nekuchemera mana matambudziko evana venyu pamwe chete. Anoudza vanhu uroyi tisu. Angakwanisa kunongedza munhu uroyi ndana sekuru. Pachenyu. Imimi Sai musoro pamwe chete. Wirira naye. Mangwana mumwe wenyu anofuma akatorwa namusika vanhu. Mangwana mumwe wenyu papa anofuma akafa. Ndumurwadzi inodawo anorindira. Vana vanoda vanochengeta. Chokwadi shumba. Saka tinoda kuti tirurame tese. Saka tinoda kuti vanhu vese mururame. Chakanaka chamunonzwa mukati memwoyo. Chakanaka imimi chamunonzwa mukati memwoyo yenyu. Chakaipa mumubvisa kuti. Chakaipa mumbobvisa moisa kuti. Vanhu vakadai so ndo vatinoda kana paine makwati muvatora mumbovhaisawo. Mwenzi uriko. Ende muzitanga ndo zvandatotanga nasiso. Tatotanga mushereketo wangu. Munhu anekakwati kake ngaisa pato. Kadoko kana kadhora kamwe. Anekana dhora rimwe chete dhora rimwe chitengwese zvenyama. Zvine zvandoda kuti mumbowana nguva dzenyu makadai. Sekuru ane zvanoda kuti mumbowana nguva dzenyu makadai so paukama. Tandarei zvishoma. Mumbotandara nguva shoma. Ini ndichipesa. Sekuru achipesawo basa rawo. Handichauya sekuru. Kwete kuti muchauya. Itai basa. Zvamuchauya ndizvo. Musavharidzira mumba. Zvamuchauya ndo zvandisingadi. Ulisai tumakwati twamina kutumisa. Makungosimuka. Mari magazi kwako. For these and more stories, tune in to Zim News Bit TV